According to CNC, panguva ine iri kuposta aiwa ichiti General Chiwenga Loyalist panguva ine otsakatika. Panguva ine kurikwa kunzi mbone chaos yakanyanyisa iri kuitika the ruling party ZANU-PF amid succession irikuda kuitika between the president aiwa nemunhu wauda kusucceda. But panguva ine VP Costa Chiwenga achizikanwa kuti ndiye akanga ari automatic successor womutungamiri wenyika according to gentleman's agreement. Panguva ine Chiwenga oda kurasiswa nokuda kwekuenda against corruption. Sadapita mashoko panguva ino Chiwenga's aid aiwa achisakatika ndobva subscribe or like on the bell kuti CNC abudanyira chiti General Chiwenga Loyalist guys. The Zimbabwe National Army ZNA has announced the passing of Brigadier General retired Victor Mujeri Mpandasekwa, who died today in Harare after a short illness. Go well, son of the soil. Ndo mashoko ari kubuda muri Zimbabwe ari kuonekwa kunzi aiwa panguva ino zvibikosa Chiwenga aid otsakatika. Zvinhu panguva ino vanhu zvakagara vachingoziva kuti kubva 2017 magenerals akatsakatika akawanda, and panguva ino this general ari kuonekwa kunzi ari kutevera the same path yakaenda nevamwe. Panguva ino vanhu vari kuserereswa nekutsakatika kwemageneral awa just because they know kuti these people machange makers, they don't want zvinhu zvina basa. And panguva ino the regime painenge ichiitya chifukwa kuti these same people who planned vakaleader the 2017 coup, they can plan it again against him. Imbotodze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pezviitiko izvi. Aiwa pina comment section medu mufunguro enyu, so subscribe or like, watch it on the bell icon.